hazvina kumira mushe mhanya yemunzwe umwe mutemo waiswa Wakaomarara kana zvinhu zvadai so kuchararamika here. Right, ndikutambira nyaya panapa iri kutaura kuti the city of Harare has proposed significant increases to its cemetery and burial fees starting 1 January 2026. panenge pakudhura makuva, kufa kwakudhura mazuva ano, kuchipatara mishonga hakuna asi kuri kutodhura futi, ukafa zvawedzerwa mari. Saka chaziva kuti tonyatsoningirina pape. Warren Hughes ndo kune maprizes ekutokwira zvekutodaro, because Warren Hughes adult burials ikai ya increase yanga mbori $275 iko zvino ya $400. Kana ukatofa wakutodiwa almost $1,000 kutoenda novigwa. Non-resident adult burial rising from $300 to $450. Non-Zimbabwean burial moving from $395 to $590. Wakaomarara exhumations set to cost $525 from $350. Grenville cemetery adult burial increasing from $225 to $330. Mabvuku adult normal burial moving from $150 to $225. Memorial erection fees all cemeteries going up from $100 to $150. And tine mamwe maprizes panapa ndikanditrai kuti mboenda ndichinotsvaga mamwe andiri kuona kuti kune masaidi mumwe kwakwidzwa futi ndekupi. Right. I'm sure kuti because munogona kufunga kuti pamwe zvichida kwenyu ikoko kunenge munenge maningirikina majambirwa. Let's go to Mbari from 125 to 200. Enlargement zvichingoida 100 ningirikini. Memorial First Chinchi Greendale reopen 125 to 200. Exhibition kana mazogara mafigures andiri kuona aya. Alright, I confirm zvakanaka ndonyatsoona kuti chichi runyatsoitika, but kune vanhu vari kunyatsooningirina I'm sure ndinokwanisa kuisira chimwe chacho pascreen. Munongozuma, munongorova screenshot then mozuma muhamaona. But maZimbabweans haasi kufara. That is the reason why ndauya panapa kuti makuva anodhura sei. Ndiri kuona kuti mabusinesses mamwe malicense fees emabusinesses ezvimwe zvakasiyana siyana, mafees akawanda ari kungodzikiswa kuzvitunha uko haufa. Because last time ndakanzwa kuti munhu ukafira kunze nawo kana wafa uri kudiaspora, it's like isusu vanhu South Africa hamuchanyanyoti tiri diaspora ka, but ukatofa uri kuSouth Africa izvo unofanira kubhadhara a certain amount yekuti chitunha chako chinge chipinda. Zvinhu izvozvo zvinonzi hanzi ipala ndo inofanira kubhadhara mari iyo, but inini I know kuti haisi pala inobhadhara mari iyo, ndiwewo customer. Pala inongokwidza maservices ayo that amount of money. Iwo customer wakugara wapa pala mari, because wepala anofirei kuti ada kupa mari, anenge achiti ari kuite chii ipapo, business racho anenge achiti ari kufira. Zvakafanira ngonzi kwauri kuhodha shuga yobva yangonzi yakwira, unongokwidzawo kuti kuti profit yako irambe ichita se ichingosqueezika, munongoshare kusangana pakati pa profit ipapo. That is the same thing chandiri kuona panapa. Ndiri kuona vanhu vakawanda vari kupopota, hanzi wofanira kushayiwa mushonga, kuvigwa kwacho kodhurazve. Zimwe is not good wedwe kana zvichinge zvazodai. So please, hanzi zvaita kudiko, hanzi mari yacho ndei, because hapana havo basa revanoita ringade an increase kunge kune any service delivery isiri kunyora date of burial, grave number mucounter book. Mvura tinotoenda neyedu, toilets totsvaga mazihuswa avasingacheke, no grave maintenance, totoisa tega or proper grave markings, zvekuti guva rinotoshayikwa zvachose, kutadza kutenga chihand machine $16 chekucheka huswa chaicho. Nyaya iyoyo ndakambozviignore, but it's real. Akumaintainwa kumakwacho. I know ndoziva kuti kuna vanhu vakawanda vanotaura kuti vanenge vari kwavari kuti kumakuva pasiri kumaintainwa. Endai mumbonotaradza ari kumaintainwa tozotangira ipapo. Tozotanga kuradzai kuti kwakati mambopfura neko here. Because I'm sure ukaenda ku 5 different places uchitarisa magraveyards ese, unozoona saka kanzuri mari yeri uda kuwedzera ndechi. Utengesera munhu andira munhu arunzi mwana wevhu wakutomutengesera uri pekuvigwa udofanira kungochiningira mari. I think it's high time yekuti Zimbabwe idzokere mumaoko emaZimbabweans. Kana ndikuti kuti mumaoko emaZimbabweans ibve mumaoko evachena. Why? Chakachinja paZimbabwe
Mutemo. I can't say Mutemo. Chakachinja paZimbabwe iganda ngoti okay, Smith hand over and take over. Saka wakungosiyirwa vatema vachitokontinua vachitoita vari kuita. Vatema vangokontinua nemutemo yana Smith. Because there's no way pokuti vanhu munobva kuBritain uku anditi moya kuno kumotanga utudzwa kuti guwa rutengeswa kuti munhu uvigwe ipapo. What's that? Chii chakadaro chinenge ngozi? Taakutengeserwa guwa. Tautengeserwa kukaka ndipo dovigwa munyika yako. Kudhara iwe unofunga kuti ora chimbonitaurire madzitateguru edu vaibhadhara pekuvigwa. Vaibhadhara mari yekunzi ada uvigwa afa. Vaibhadhara kunani? But these guys ndokuya nemutemo wacho iwo. Saka nyika ichiri yakapambiwa. Pane zvinhu zvisingamake sure, zvisinganingiriki chokwadi. Hazvimake sense. Hazvimake sense kana zvatododaro. Right, panapa. Umwe ari kuti ZANU and their partners cannot spend a month vasina kutaura zvemakuva. Last month tainzwa zvekuti vaicheresa makuva evanhu vakafa kare nemaChina kuti vaite mining, and November atanga nekukwidza mutero wacho. Hey, the whole time makuva anopinda madiscussions avo. I don't know why. Una nyaya yemakuva iri kunetsa iyi. Yeah, these people, that's what they normally do, honestly. In fact, vari kutsvaga pekutorana mari napo kuti koiwo department remakuva agarisa akagadzika price ako wai musiri kumakwidza koiwe ningiri toita seko matax zvimwe vanhu vakuti tidzikise zvimwe ora tichikwidza emakuva mari yekumakuva yekuside kungoti ningiri kuri ngotengeswa zvako but mari yacho zvairi kushanda amen tikati pamwe masalaries evanhu vacho vari kuningina hasi kukwana evari kushanda ipapo ndokunhu kwandakatoona kweko kutoti kunoda kungoshandwa navanhu vatatu chete kwe one akabata kaunda bhuku rake ari umu achinyora kuti grave number yakati nevakomana 2 vanenge vachicherawo zviripera ungonzi pazuva uchichera makomba ako ameno mangana ndichanzangu target mungazondivenga timu rangu romakuva isi pamwe pacho ndinchitaka kujoka but to be very honest hazvimake sense zvinhu zviri kuitika panapa. Right, saka umwe wari kuti saka zviri nane tirege kufa heduzve kana makuda kutora mari yakawanda so kumunhu afa kuita kutora pakuru nekuti moziva kuti haachina imwe mari yaachazonzi abvise. That's last tax you have to pay to the government before they buried you. Ndo mashoko ari kubvawo kune mumwewo vedu weka semazimba hasha futi tinadzo, but I wish kuti dai hasha dzine pamwe padzainyatsoenda even kune munhu because sometimes munhu anopropose chinhu chimunhu wani ari padeni pake anongobuda ngoti izvo zvotada kuti dai so nyaya imwe iripo mumapositions aya ngamubviswa vanhu vakapfuma vakabudirira vari kukwadzisa varombo because umwe munhu anoafforda. Kuna umwe munhu kuti nhamo asi tasangana straight so ukachaja munhu kuti anenge achigara kuyakuya kwakadaro kwekwe womuchaja mazi mari ese wewe kuti takukukwidzira ni makuva anoiwana kuti mari yacho anoviga nei hama yake po. It doesn't make sense. Mamwe mapositions ngave kuti panoiswa zvinhu paya pakaontoona kuti uyu ninga anenge ane mari mubvise ipapo because vari kukwadzisa vanhu vasina because panodiwawo vanhu mapositions munhu anokwanisa kumirira varombo anonzwisisa nhamo ine vanhu kwete ngomuka takatoti tatokwidza because chiumboitwa chako kumakuva chacho chiko chii. Right, umwe ari kuti all cover up graves are being charged up to 1,000 at Warren Hills. Kutone makuva ya 1,000 ndera mutete kune makuva ari kutochajwa 1,000 kuZimbabwe. Isu tutonzwa shoma hanzi yamukunzwa ishoma vari kune makuva ari kutochajwa up to 1,000 saka kufa kunodhura kumana ndo Kulian TV Team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say Kulian